Kana chini zvadaira meyesimba. Pauri papo kuri kufuka kwatwena usati vaina vakaninitwa. Ndikati mutaratibu yakugara ira usati motenga tokwana vakaninitwa. Motikari yakudrive ira usati motenga kwana vakatoninitwa. We are going beyond every limit, not by mighty nor by power, but by the Spirit of God. We are going beyond limits. Baba sapeni ndio uzotaka kuitambira. Now it's there. Now it's go. Whatever striker. Wewe na striker ndinanga mabasa. Tinamwe ya mutsende akuzoti wina. Tinamwe ya mutsende akuzotana na maboss. Tinamwe ya mutsende akuzorongoza ma office. Asikapindike. Tinamwe ya mutsende akuzokonza tu arote hope. Zekuti munhu ngapwe mari yake. Ashikugona kuitwa. Not by mighty, nor by power, but by the Spirit of God. Hallelujah. Hallelujah. Whatever Daniel. Daniel means God is my judge. This year Jehovah is my judge. Marindi mtokiwa. Hakuna Mungu. Dina mali. Samari kana una mali hapana cha kufunduka. Kana una mali hapana cha kushika. Kana una mali hapana cha kuzeza. Na mtu una mali. Bible isoma mali atabazana kama verse 4. Ngati kune vanhu vakaenda vanomangana. Sezvo kune vanhu vakajaira kumangana mangana. Zvikanzi zvino vamwe vaJudha varipo. Vakadadza ini mambo Nebukadhinezari. Vave vatariri vezvinhu zvenyu zvose zvenyika yeBhabhironi. Vana Shadhreki naMesheki naAbhedhinego. Ivo vavakagadzara. Vane zvavari kuita. Chekutanga mambo havana hanya nemi. Muzvizive kuti makavagadza zvenyu asi havana hanya nemi. Chechipiri muzvizive mambo kuti havashumire vamwari venyu. Ivi mambo kunyatso kumeka sure kuti mambo akuuya hasha. Chechitatu mambo zvizive kana kunamata chifananidzo chendarama chamakamisa. Ivo vatatu havana mate, zvizivei mambo. Hatidi kukoza zvakudzwa, tauya kuzokutaurirani. Hallelujah. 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 Satani anoziva kuti zvinhu zvese zvinotangira mumwe. Ndakambotara ndikati michando chavo marriage is a hotel in heaven. Basa rako charo rinotangira mumwe. Zvinhu zvese hakuna zvingatangire mumwe. That's why the devil achikurumidza kulimita vana vevanhu pamweya. Anokulimita pamweya, saka kulimita pamweya hapana kwauchaenda. Ndosa vachiona kuti kune vanhu vazhinji nanhasi vari kutarikira kufira kuRoma. Kunonzi mwasi usararadzi. Akalimitwa pamweya. Iyo Bhaibheri rinoti kunyangwe nevanosuma doko havangaone ushene hwumambo hwaMwari. But munhu akalimitwa zvokuti maziso ake haasi kuona. Anodiri mukatoliki, ndakazara mukatoliki, ndichafika mukatoliki. Ongopera namashoko limited in the spirit. Satani anozviziva kuti kalimita vanhu pamwe endapedza nazvo. Hallelujah. Hallelujah. Ndina rudidzwa here. Ndosaka vakaona kumashure kuna Exodus. Vana vaIsraeri vakuda kumuda. Faro anoziva kuti kana vakanonamata zvinhu hazvimire zvakanaka. Because vari kuzorodenda in the spiritual realm zvinomira musha. Ndosaka unonzwa achiti endai henyu asi musaende kure kure. Waichiziva vakabuda vakanonamata pane zvaizosara zvichiitika. Hallelujah. Anozviziva kuti zvinhu zvese zvinotangira mumweya, saka achilimita mweya. Ndosaka uchiona kuti takaisa 20 days panapa dzeprayer and fasting. Iwe wakakudza kuti 5 dzakwana, wakatogumira pa5 izvozvo. Ndonge wakatotanga, mumwe haana kutongobvira tanga. Nanhasi unachikungotya. Wakalimitwa pamweya, yetu motikari yauri kuda iri mumweya, imba yauri kuda iri mumweya, mutsvato wauri kuda uri mumweya. Reka ndikutaurire mangwanani
limited akazvichenjera anozviziva izvozvo Satani kuti akakulimita mumwe yapedza nini. Haleluya. Haleluya. Patinoti tiri kunamata 1 hour prayer, iwe unonamata 5 minutes. Makalimitwa tete, makalimitwa mai. Muri kulimitwa 5 minutes zakwana. Dzimwe dzeso ni pamweyo mtete kudai. Ukatsenga bhabhika motsenga wapedza kutsenga ofuriza. Kokutika. Uri muservice ukabveyo zvizoenda kuWhatsApp. Vamwe tiri busy rabashapa tiri kushaya pekubata. Ini matolimitwa pa 5 minutes. Zvanzi mukafura pa 5 minutes zvinhu zvinoendeka. Munogumiriswa pa 5 minutes. Satani anozviziva kuti zvinhu zvese zvinotangira mumweya. That's why achitanga kulimita vanhu mumweya. Hallelujah. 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 Unombozviva here izvozvi kuti chiri bvisa chegumi vamwe vacho vachinamatira. Iwe ndopauno mhanya kuchanga ndinobvisa kumusha kuZimbabwe kusangana kwandakabva. Gore rese rinogona kupera kuti tu usina kumbochitumira kuZimbabwe iko uchingota nemuromo. Changu ndinobvisira kuZimbabwe, changu ndinobvisira kuZimbabwe. Nai vendiwana nditaurirewo mangwanana. Kuna akambozha kuti tiyeza kanobhadhara kunandosi here. Chapari unobhadhara pawadyi. Kana wadyira kusitiyezi bhadhara yekusitiyezi. Kana wadyira kunandosi bhadhara yekunandosi. Satani ari kukulimita nokuti Bhaibheri shoko raMwari rinoti ndichazarura mahwindo edenga mugoshaya pamungaise mukomborero. Nandosi ndoyekubika. Sitiyezi ndoyekunogamushira nekunokomborera nekunogamushira mabenefits. Gore rinoramba kulimitwa pamweya. If it is every blessing that belongs to mine, I'm going to get it. I'm going to push beyond every limit. Be it spiritual, be it physical. I am going to push beyond every limit. Refuse to be spiritually limited. Hallelujah. Hallelujah. Vakomana vatatu vechihebheru vanozviziva kuti pana vatarongerwa takuda kulimitwa pamwe. Vakati we are going to push. Ndiri kuona vachishedzana vanoti Shati naMisheki naAbhe uyai vakomana tarongerwa rodo yakaoma taseterwa malimits. We are going to push beyond these limits. Limits yekutanga yavaseterwa itaseterwa komana tanomangarirwa zvanzi hatina hanya namambo. Saka kana chirevo chamungai zvinoti hapana patichasvika mambo vachagumbuka. Limit yavakanga vaseterwa vaida kunzi vave so concerned with the earthly king more than the heavenly king. Tine vanhu vari limited kuti they are so concerned with earthly kings more than the heavenly kings. Shadrach, Meshach and Abednego vanoti no. Yes, we appreciate and we recognize earthly kings, but we know that we have got another heavenly king who is up there. Iye ndiye watina hanya naye kufura Nebukadnezar. Nebukadnezar kunyange varipo zvavo, but tine watina hanya naye anofura Nebukadnezar. Anoti Jesu Kristu weNazareta. Hallelujah. Hallelujah. Saka vanoti vakomana vatanga iyi hatina mhosva nayo. We are not going to stop here. We are going to push beyond the limit that you have set before us. Hallelujah. Number 2, unowachidza havashumiri vamwari venyu. Shadrach, Meshach na Abednego vanoramba kushumira vamwari veBhabhironi. Nesuwo mugore rino ngatirambe kushumira vamwari venyika ino. If you are going to push beyond the limits, ngatirambe kushumira vamwari venyika ino, vamwari veBhabhironi. Ndiri kushuvira tikaona mwana weZimbabwe anoita push beyond the limits. Anonamata kufura panogumira vamwe. Vamwe vanogumira pana mbuya nehanda yakasikana isati gumire pana mbuya nehanda yakasikana. Vamwe vanogumira pana sekuru kagumi isati gumire pana sekuru kagumi. We are going to push beyond the limits. Tosvika kuna Mwari wamasimba ose. Tosvika kuna anonzwa mitemo yedu neanotida neanotiitira zvakanaka. Ndinaa kundinzwe remangwanana. Gore rinati gumire pana Mwari wenyika ino, vana Mwari weBhabhironi. Tiri kuzogumira kuna Mwari wamasimba ose. Zita rake anonzi God Almighty, anonzi El Shaddai, rimwe zita rake anonzi Adonai, rimwe zita rake anonzi Elohim, rimwe zita rake
runo avabude apa vagovabuda unozozikana kunamata chifananidzo chamakamisa varume havanamati mambo une nekumwe kutari kuti mambo une zvekuita navana dai kune dzimwe nzvimbo waingofuma wakanyekuduka wakarwa mutini reasidi kutamba namambo nemuto wakadai ndozvaifunzi varume vakusakatika we are going to limit the kana chimatakaenda kule vakangobudirira kapaya vakakaramba mavheji vakava 10 times better but this time kunyemba mambo akatadza kudhira navapa hapana chikuzoitika varume vanoti we are going to push beyond the limits gore rinasi gore rekunamata zvifananidzo gore rino hatinamate dombo remuteuno gore rino hatinamate jira reredzo gore rino hati kuzonamata fodya yasekuru yebute gore rino hati kuzonamata chuma kana china kana whatever kana duma asi gore rekunamata zvifananidzo asi gore rekunamata Mwari wamasimba ose kana une dombo inanorasa munomefe Mwari pamanatombo izvozvo ndakutsikiswa ndekutsikisa asi unoenda unorasa dombo osara vakabuda shine najesu ari wega najesu anozvimirira wega rega ndikutaura jesu agare kudombo dombo idiki chazoti jesu agare dombo jesu agare bhodhoro remvura enda unorasa urubidzwa uchibuda kuno pamazuva emusai enda unorasa uri mhande kuchirira nedombo iyo dombo risikataura hurunguru kutopopota kusvika kuda kwako izvozvo izvi haasina izvo daikati vhura nahandbag maiwana basi mumaneke izvizvo nekuti nditange gore zvakanaka randakapuwa rebasa randakanzitsikise murume asaende mahandbag iyo ndikosonamwaka kanaudza vati handbag ipapa hakusipopota kunyangwa ari ukoko kunzi damakicheyo mozekainotora kuti komudabadi kuti mwana todziya kusiya zvinasika ndinotora ndega unokuva kune mari chikoro chamai vakazara matombo emutemo gore rino harisi gore rekunamata zvifananidzo igore rekunamata Mwari wenyasha zhinji vakashadhira misheni naabhedhinego vanoti vanonamata zvifananidzo rege vanamate but isusu hasi kuzonamata zvifananidzo tikuramba kulimitwa nezvifananidzo tikuzopfuurira pamberi haleluya vanopa wadha kuti tiri kutsvaga vanhu vari kuti we are going beyond the limits yezvifananidzo amwe pamakabva kumusha zvemakatotaurirwa kunzi kana ukasasiya kana usatumira zvakadai kune zvivarase kune zvinhu zvevaunu ukasaita upenyu hwako hwakufamba vamwe zvari kupinda mune kuvhuna zvino zvakasvika zvipapasa asi zvakaitaura zvii asi zvakaitaura zvii iwe unotendera vanhu kuti vakudze zvavakanobva kunanga unoukama hwene nanga kana muprofita watakana takaenda kuprofita zvakatonzi kune mwana wekunanga saka mwana iye kana akasawere kuruka anozofa gore rino izvo kubvura zvakasina akasubva nababa akazonasina zvakanzizo kune mwana kana akasaenda zvinokutika kuti vamwe uri mhando yekunamata zvifananidzo kunyange zviripo kunyange zvakataurwa mashoko anoshayiswa simba haleluya pavhesi yatwendinozati nebhukadhinezari zvaitika zvimwe zvese zvikanzi varume vakavakandogomba remota nebhukadhinezari akati zvamaramba akomana kunamata chifananidzo changu I'm going to set another limit iwone kuti munoifura here you are either going to go down or you are going to bend down this time amen asarudza zvamunoda kupfugama here kana kuita madoto varume vakati we don't care our God knows no limits we are going to go beyond this limit that you are setting Nebuchadnezzar usatityire vhesi ya28 akarayira vamwe varume vane simba guru vaime pahondo yake kuti vasume Shadrach, Meshach naAbednego vavawisire muchoto chemoto unopfuta kwazvo. The king chose 3 most mighty men among his army. In other words, he chose the best. In other words, he chose the strongest. In other words, he chose the best trained soldiers. Arumi. When one was to throw at Babanza and go chayo, then I'm going to
majaendi nekuti vanokutokudza kuti vandaka munzwa vanokudza kuti ukuona pamusha une gedho rakandipfumbuka handina machirima asina munhu anonima asina munhu achikutsvaka kudai richirima achida rekupusha kwete kutozwa nemobaiwa nesimba rekupusha inoimavhika ndovakutaura vasarudzwa ende vasarudzwa kuti vasunge zvokuti kana kuti kwenge ndinotiza apa tizike akakuti dzvi anenge akangobata kunge amenameno zvake kungobata ngo toda kusimudza ita kutosana mamwe kutosana mamwe tandokwatatwa assignment hausara wachinja fungo daidewo ndachita zvamupfungwa tina assignment wombokatika pasi wosumudzwa nerwoko pamosumudzwa negumbo ekamanakadikonzaka zvamanda kamanakadichiraona kakasimba here kombosumudzwa kumbo kudai kana zvamanda kamanakaiswa pasikero ndomuna akaiswa kuti bheg wosumudzwa wombotaka kudai uzimudzwa nenyaya ndogara kana varume vatatu vakasimba vakasarudzwa zikanzi sungai varume muvakande muchoto. I want you to know that the devil will not bring his best before you if you are not a threat. Satan angofana kuva vakuti vaanobva mhare dzake kana usiri munhu anotyisa kwari. Varume havaityisa kunyange vangati handizoti vangati kuti tepere kana vanga vasina matumbu kana vangati vanhu vainotauri vakanga vachiri vakomana vaityisa ukona vakomana vachitsvagirwa varume vakuru veani vehondo kwete mapurisa nemasoja zvakasiyana. Masoja imwe nguva anototushandisa rubber bullet kuti zvireruke but mapurisa anoshandisa marubber bullet. Masoja haana zvezvekuti ndinomboswera muchitaura kuti ibumburu shamwari bumburu to bumburu ende kana musoja atuma haana negotiations. Rimwe zuva takambotiri pachechi kuwadzana taenda kumorning prayer mazuva emavhoti akazomapedzera muna juna akazomudzatsvakira wina zvikazomudza azokare tafamba maraitisa kukanza amai muzive kuvhotera muchenjere kuti tatakurairwa kusiya mwana tiri pamorning prayer vakangoya vakavhara musoro nemashizha nezimotikari ravo apa tiri kunyangetera musangano wekumashiwo ndobva wairobva vasi kukomba riri zioni apa usina kuti munhu ndeupi ndakangofunga kuti ndotiza ndikati vana avo vanofundisa akutiza tesitaparakana vanhu vesangoraberida andovashambaaaaaa pakanamatwa zvasinambobvira ndakamzwa pavakangonotakoma pakanamatwa zvekunamatwa ipapo vakanga vabva kurova vanhu kwete zvekuudzwa zvokuita sekumanheru vakarova vanhu apa vasvika havazivisi zokuti muri pabasha apapa iseni kuno kurova mabhesi enyndc pana ende kebhi yemasoja yanga iri padhuze nekukuwadzana yanga iri pedyo zvokuti vakanga vakawanda zvekuwanda zvino ndopa vakazokukwenya mumwe chete vakazokuudza kuti chii chinoitika zvati kunamatira musangano kuzoti musangano zvikati musangano wii zvikanzwa kurufaro stadium aiwa gore ndozena kufara kumasvingo zvakazonai apa kana mwari akaita nyasha hapana kamanje dai takaona katiza tikadai takapukutwa ende zvaikozozikanwa mufundisi akarohwa nechechi yese morning prayer vanhu vakangoramba vari zvinonzi aioaenda gore negore kurufara kumasvingo ndokusangana matiri kunamatira mwari haasiye vana vake vakadaro kunyange pakaita masoja anotyisa anonzi akarava vanhu manisura isu takasiyiwa takada tikapedza prayer tikaenda kudzimba. Haleluya. Varume vakatsvagirwa masoja akanga achityisa kunyangotsvagirwa benzi bhaibheri shoko ramwari rikati they bound them vakavasunga ukona pari kunzi vakavasunga they were restricting them they were limiting them ukona munhu asungwa waakulimitwa waakurestrictwa or they were containing them vaungatika unoti pataka kusunga apa pasina mamuchene machinhu moto uripo amaaaautenda we are limiting you but varume vatisunga zvenyu we are going to push beyond the limits tiri kuzopusha kunyange ungasunga tozoti mwari kwedu anotiitira zvakanaka uye anotigonera they were taking away their liberty vaivatorera kusungwa kaundomita zvokutikozvezvavasikuita tichikwenda vamasvika ipapa nepapo. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah. Yeah. But please, what I'm not going to they cast them into very fire. Moto no wakanga uri 7 times. It did not turn out to moto. Zvinokazwa kuti 7. Amafembo aita 7. But moto izvo zvikuru kubikira moto kintu che munoda ukaipa baba. Kubikira moto wamechisi chana. Munoda ukaipa baba. 7. Moto hauna basa. But we could see it was 7 times greater. Water. More intense. More painful. Hallelujah. But you know, Father, the Nyaya ina kugumila ipa. Hallelujah. Nyaya ina kugumila ipa. Ukaenda pa verse 22 unakati zvino murairo wamambo wakanga uine hasha. Uye moto wakanga uchipisa kwazvo. Murazi wemoto wakauraya varume vakanga vachiisako Shadrach, Meshach naAbednego. Hallelujah. Murazi wemoto wakauraya varume vakanga vachiisa Shadrach, Meshach naAbednego. Hallelujah. Rega ndikutaura kuti gore rine vamwe vakafira pamusuo asi uri kuzopinda ugobuda. Rega ndikutaura kuti gore rine pakafira vamwe iwe uchapapfuura. Kana mama akaita bado pakafira vazhinji apa gore rino kuzopapfuura. Rega ndikutaura kuti gore rino pakafira business ravamwe rako riri kuzopapfuura. Rega ndikutaura kuti gore rino pakafira marriage yavamwe yako iri kuzopapfuura. Gore rino pakafoira vamwe iwe uri kuzopapfuura. Ndikuti gore rino kana vamwe vakafira kumahombekombe iwe uri kuzoyamuka uchikunda. Ndinari kuti nzwere mangwana nanu kuti nzodai yange ndiri nani. This year we are going to push beyond the limits. Varume avafira vasada hopinda varikuna vari ready kuti vapinde moto mazvo. Ndinambidzwa mangwana nanu. Moto wakapisa vasungi ukasiya vasungwi kana vasungwa vasungwa. Moto wakapisa vasungi ukasunungura vasungwa. Whether una moto kuzopisa vasungi wasunungura vasungwa koma tichiti we are going beyond every limit. It's not Jesus. But I will go mangwana nani. Kuroveka zvikanga nemafuta. Unokanzi kuyacha kana mafuta. Kuroveka kaina mafuta na mafuta akona basa ukasai. Ukakwazi kutorwa nyama ekuve. Ndobaya kuzobikwa nemafuta. Moto wakagadzwa na mamwe machida ngepasoja. Ndobva vatorwa ndobva zenya yepasoja. Ndobva vazotorwa machina nemasoja. Ndobva vazopiswa nemoto wavo. Whether una nguruve kuzozvikanga nemafuta aya. Ndinari kuti nzwere mangwana nani. Kana yazvikanga nemafuta yakati we are pushing beyond every limit. Takamira hazvina mhosva. One down tautopusha asi kumbomira tiri kupfuurira pamberi. Ndinari kuti nzwere mangwana nani. Nditeerere mangwana nani moto haupise moto. Amen. Amai arikudza zvamuda. Ukabadza moto uchibva doko hapana moto unonzi wapisa moto. Bhaibheri shoko raMwari rati anoita varanda vake vave murazi wemoto. Iye Mwari wacho vanzi our God is a consuming fire. Saka pavakakanda Shadrach, Meshach naAbednego moto havanoziva vanokanda moto mumoto. Zvino moto haupise moto. Asi rega ndikutaure mangwana nani secret inoitwa nemoto. Moto unopisa chisiri moto. Ameno rakunyazopanzwa. Moto unopisa chisiri moto. Whether uno moto unokuzopisa chiesa chisiri moto. Pakakuzokandira mugomba remoto madhimoni asiri moto ari kuzotsva. Pakakuzokandira mugomba remoto urovha usiri moto uri kuzotsva. Pakakukandira mugomba remoto zvikwambo zvisiri moto zviri kuzotsva. Pakakukandira mugomba remoto zvirwere zvisiri moto zviri kuzotsva. Pakakukandira mugomba remoto ndati urombo usiri moto uri kuzotsva. Moto haupise moto unopisa chisiri moto. Ndosaka uchiona varume ava vasati vatombotsika vanonzi vakananzwa vakabva vapiswa nemoto. Ndinari kuti nzwere mangwana nani. Amen. Kana vakupiswa kuti we are pushing beyond the limits. Ndiri kuona Shadrach na Meshach naAbednego zvese zvari kuzviona zvimasoma ozviitika vari kuti varume vapiswa. Unoziva nekusimba ikoko panotsva munhu akasimba pane basa avakanga vasina kusungoka. Ndiri kuona mumwe iko zvinenge zvaatsva tauzi rapera basa ari kumhanya sina kufema. Kutendera
Waita sei. Ende kana wachaona moto munatari kuti afukidzwe chinhu. Mwari akangofumura vanhu kusvika pekupedzisira. Pedro nokuti zvimuzofungurwa kusvika pekupedzisira. Zvichamhanya zvisina kupfeka kwenekuno. Zvichamhanya zvisingazozvinada kupi. Zvichimhanya napakati pavanhu. Vanhu vanoti kwaita sei. Zvoti vanga vadenha zvisingadenhewe. Vadenha vana vechihebheru ndakabvaudza ndikati vana vechihebheru havasi kutamba nawo. Pedro unonga vati vabata James. Ndakabvaudza kuti James haasi kutamba naye. Vabata Jeni. Ndakabvaudza kuti Jeni haasi kutamba naye. Ngavatendere musha vese vachinge vanopenga. Shamari munhu ari kusha afukidzwe chinhu. Mukamufukidza anokwatanwa. Ndinari kudinzwawo. Ndinari kudinzwawo mangwanana. Ndiri kuona vachipembera vashadhe mushena apendeka vachingomhanya. Isu asatapedza iri but we are going to push beyond the limits. Ndiri kuona mangu akamira kuti ameno zvavanoita zvekupusa. Ndo zvavanotrainwa kuhonge izvozvo. Left hand ningi manya. Kandela kumana. Akande. Unoza kuhonge sometimes havana basa newe kana nenguva vaita zvimwe zvinhu zvekuti vangoita kuwa. Batsira amaita basa. Ukada kuti aisana basa nezvokutaridza rangu marinzwa. Hallelujah. Hallelujah. Pana kufambira naoneni. Pana kuti gore rino we are going to push beyond the limits. Pana kuti kupewa wangu kune ma limits. Chamari kandi kutaura mwene mwana asina ma limits. Mwene mwana ma limits. Ukaverenga Bible rose vanhu vakakunda vakafura ne ma limits asashikunda. Hallelujah. Hallelujah. Verse 23 of it. Varume vatatu vakawira pasi vakasungwa mukati mechoto. Mukati memoto waipfuta kwazvo. Varume kupinda mumoto vakasungwa is one thing. Kupinda mumoto usina kusungwa is another thing. Because ukapinda mumoto usina kusungwa unogomira nini? Unogomira nini varume emakana zvimugomba mara mazivyo. Ngwatalikwanyasha dzikawala mukuru. Zvinokupinda wakasungwa mumoto kuri kuti hapana hope. Vanhu vakabatovhara machapta vanoti hapasi simba. Hapana kukunywa, hapana kukunywa. Zvatopira zvakadaro. Varume havana kwavachaenda. Hallelujah. Hallelujah. Rega ndikutaura mangwanana. Bhaibheri rakufura pamberi kati varume vapinda mumoto vakasungwa kudaro. Havana kusika zvekugara. Mumoto dzakagadzikwa mumoto. Bhaibheri rati vakawira mumoto. Ndakunditeere mangwanana kuti unoziva pamanzi ukawira. Kuwira. Paunowira pari. Bhaibheri shoko raMwari rinozwa kuti akawira pasi. Kuwira is the rightful posture for prayer. Ukada wawira umengwa kutokutaura kuti namata. Havana kuziva kuti pavawidza vanhu vakaisa paposture yekunamata. Nekuti vanyengetere, nekuti vanamata. Hallelujah. Varume havana kugomira pavawira kudaro vakati mandotisa right position. We are going to pray. Kuna Mwari wedu anotinzwa. Kuna Mwari wedu anotiitira zvakanaka. Hallelujah. Hallelujah. Rega vakuisire pasi mugore rino. Kana vatokuisira pasi vanokuisa right position of prayer. Yekuti push beyond the limits. Ngavakuisire pasi kubasa, ngavakuisire pasi kureva, but vakuisa right position. Yekuti mbona mata manonyasha zvinji. Hallelujah. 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 Ndiri kuona varume ava vari kuiswa pasa. Vachikuiswa mugombe imomo. Vari kusungudza meso avo vachiona kubva nemoto. Mumwe mutaura akataura zvakanaka. Akati vari muchoto imomo. Vakashedzera. Vakati naye wedwe. Ngirozi dzedenga. Muripi? Naye vatumwa vedenga. Muri kupiko naye vatumwa vedenga.
wedding and a Gabriel and Michelle and a Gabriel and a it will take us 30 seconds to arrive there. You have to wait for us, Michelle. Wait for us. In 30 seconds we'll be there. But I can switch attention. Now Jesus people. Already I am with you in the fire. Jesus, I don't believe that 30 seconds and 20 seconds. He was already with them in the fire. Sometimes you go to surround that Jesus and go to Opuga. But Bishop Ramari Jesus on Patrick did name Kushka Mugumo and Yika. Where's the Martina Jesuanis? Mubasa Jesuanis? Mukubara Jesuanis? Mukutuba Jesuanis? Mupapota. Mutishika is a king of a banana Buddha. Jesuaka, never see Jesus on the left of Kushika. I tell you, the Mabana and Tibet testimony about Buddha. Times we as well as Buddha. Shataka Buddha. Nagapurana was mad. Jesus anyway. Hallelujah. Hallelujah. Baka don't show to Bawin. You know what I verse 24. Verse 24 is when Impapa when it got this. Agafunduka. I want to let you move. Then the garden that the king of was as stone and rose up in his. Ipapo Nebukadnezar akafunduka. Rwendo rune ngatikutaurira kuti vari kuzofunduka. Kuti vachavhunduka rwendo runo. Vane vachavhunduka vachiona zvaunenge waitirwa naMwari. Kune vachavhunduka vachiona kubata kwaMwari. Kune vachavhunduka vachiona chita push beyond the limits. Ndinari kuitwa remangwananani. Ndinari kuitwa mangwananani. Zvino vachavhunduka kana vavhunduka anovhunduka haaramba akagara pasi. Bible so when nobody knows about it, akavhunduka akasimuka. Whether they would have to simuka utanya sokuona. Vachavhunduka vachikona kuti driver. Bobva vasimuka utanya sokuona. Ndiye here rupi. Mwana wekwa. Ndiye here biu. Mwana wekwa Chimuri. Vonyaso sokuona. Chamari noza kuti wakagara unyasona unyasoona. Vachasimuka parikukwe, vachasimuka pale vakagara kumushana nekupi, vavhunduka ndiye rakutsvata. Wega unova kuzovhunduka kana avhunduka vachasimuka. Ndinari kudinzwa mangwananani. Ndinari kudinzwa mangwananani. Vakasimuka, kana vasimuka havangogara vakadaro. Bhaibheri rafura pamberi kati vakataurirana. Nebukadnezar akadana namakurukota ake, makanzelasi. Vamwe vese ndobva vatanga kutaurirana. Rwendo ndova kuzotaurirana. Vachibvunzana. Kunai tete, nai sekuru, nai baba mukuru, nai mwindizvi, nai museva, nai shava. Ndizvo here zvandinonyatsokuona izvi. Mama atanga kutaura. Ndizvo here zvandinonyatsokuona izvi. Haleluya. Ndizvo here zvandinonyatsokuona izvi. Kana kuti hamene handinonyatsokuona zvakanaka. Ndibatsirewo iwe. Hatina kuisira here varume vatatu muchoto. Vachabvunzana rwendo runo. Hatina here kuendesa Jeni kuSouth Africa takamusunga. Hatina here kuendesa John kuSouth Africa takamusunga. Rwendo runo vari kuzonyatsa kubvunzana. Hatina kukanda varume vatatu here muchoto. Asi ndiri kushamisika ndiri kuona varume vana asi vakasununguka asina akavasunga. Ndiri kushamisika ndiri kuona Jena achifamba asina chakamusunga. Izo takamuendesa South Africa akasungwa. Takatata haabudire. Ndiri kunyatsoona here inini. Rwendo runo vari kuzokuona vakasununguka. Uye havasi kuzokuona vakasununguka bedzi. Vari kuzoona mumwe murume wechina anonzi Nebukadnezar wechina. Rega ndikutaure wechina ni mwanakomana waMwari. Zita rake anonzi Jesu Kristu weNazareta. Vari kuzoshamisika vabvunza. Hatina here kuti hafi akatenga motika. Hatina here kuti hafi akapura. Hatina here kuti hafi akapedza kuvaka imba yake. Asi ndiri kushamisika ndiri kuona loti yazvidhina ikuya pamusha panapa. Ndiri kushamisika ndiri kuona rori yesimende iri kusvika. Ndiri kushamisika ndiri kuona mabhirita akamiramira. Rwendo runo vanopedzera mota asi ndiri pane zvimwe zvinhu zvandiri kuona pane munhu ari kungodzekerera. Handimunzwi
kunzwisiseka ndikutaura kuti Jesu Kristu anenge ainesu. It is not by might nor by power but by the Spirit of God. We are going to push beyond every limit. Zvamo zvinotozoitika gore rino hazvigona. Ndinaro gore mangwanana. Hallelujah. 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 Verse 26. Nebukadnezar akadanidzira kuna Shadrach naMeshach naAbednego. Varume! Shadrach, Meshach, Abednego, budai. Varume kumuta hamisi kumuta. Zoro nalikuwa watu kunakiwa. Unazana wacha kushibia elimu zoro nakiwa so. Mungu anakuzukuda. Ndiakani kuti zvamiri kuzibuda. Unomhanya mega. Zvinovarima wakati kusvika watidaidza. Isusu we are enjoying ourselves inside here. We are happy, we are feeling comfortable. Amen or amen. Baba anda zvikuseka izvo zvimuna mudai kumaurema. Imbo imagine kutsvaka rumunzwa nekahit neweather. Ko moto uri 7 times. Ipo munhu dai pastor, dai vachitopedza namunhu. Mufundisa vanodebesa kuti zvamutare zvasina basa. Nokupisa. Vamwe vari kuti mumotemo we are enjoying ourselves. Kusvikira mamwe paanozo Shadrach, Meshach naAbednego chimudai. Rega ndikutaura when we are pushing beyond the limits. Vanozogona chipusha kusvika chinokuna vachashamisika kuti takatifunga tiri kukaurisa. Nabisi what they are enjoying, what they are facing. Gore rino tiri kuzoenjoya zvinenge zvakatarisana nesu. Tinenge tigundana ari makomo. Ndiwani wegomo guru pamberi paZerubhabheri uchaitwa bani. Ndiwani moto pamberi paShadrach, Meshach naAbednego tiri kuzokunda. Hallelujah. Hallelujah. Rega ndikutaure shamwari. This time hatikuzoshedzera mugore rino thimende gore rino. Hatikuzoshedzera tapinda. Gore rino hatishedzera tapinda. Gore rino tikuzoshedzera tabuda. Tapinda tabuda mfesho. Gore rino tabuda. Chama uchikuda muhurombe wati tabuda. Uchikuda muhurombe tabuda. Uchikuda muhurombe tabuda. Uchikuda mumoto tabuda. Uchikuda muhurombe tabuda. Uchikuda mukutumba tabuda. Uchikuda mubachura tabuda. Uchikuda kumemusikana sina kurohwa tabuda. Gore rino tikuzoshedzera tabuda. Ndikuna varuma varikushedzera kwavashedzwa namambo varikutabuda. Mambo ari kuona vadai vati nainani vainonionera zviripa makurukota ndouyai. Bhaibheri shoko raMwari roti vakavatarisa hapana chavo chakanga chakatsva. Aiyaita shamwari Bhaibheri rati kunyangwe nevhudzi remusoro vhudzi rise moto ndorinotanga kunanauka. Kunyangwe nevhudzi ravakapinda naro kana vakapinda vaine long hair vakabuda nelong hair. Kana vakabuda rakapema rakapema. Kana vakapinda vakaisira maigwinya rakabuda rakazvanongoisa zveshe. Havana kubuda vhudzi ravo rakatsva. Kunyangwe nehembe dzavo Bhaibheri rinotaura kuti mabhatyi avo nenguwani dzavo zvese vakabuda nazvo vakadaro. Harina kungogumira ipapo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti kunyangwe nemunhurwi rwemoto hauna kumbonzwikwa. Kune vamwe vaparariramo, kune vamwe vafa vasati vapinda, kune vamwe vavaita kuti hanasima vabva vabuda, but kune vamwe vari kuzobuda gore rino. We are going to push beyond the limit. Tiri kuzobuda tisina kunyangwe nemunhu wenhamo, tiri kuzobuda tisina kunyangwe nemunhu weurwere, tiri kuzobuda tisina nemunhu wekushaya mari, tiri kuzobuda tisina nemunhu weupete, tiri kuzobuda tichivata toti tabuda. Shamwari kana wabuda rega kuregedza kutaura kuti tabuda. Unofanira kutogoimba kambo tabuda vakatarisa. Tabuda tsingakendengi. Tabuda vakatarisa. Tabuda tsingakendengi. Tabuda vakatarisa. Tabuda tsingakendengi. Tabuda vakatarisa. Tabuda vakatarisa.
Amen.